Tirikusangana zvakare pachirongwa The Village pano paDestiny TV. Zita rangu ndinonzi Stella Muhosha. Masvondo apfuura aya pane nyaya yatakaunza pano paDestiny TV yaitika ku St Mary's. Nyaya iyi ine mukomana ainzi akanga anetsa munharaunda yeSt Mary's anonzi Blamatsotsi. Vazhinji vakanga vatadzirwa, vamwe vakavhura madhoketsi asi achiuya kudare redzimhosva achiramba achiburitswa. Pamwe pacho vazhinji vaitotya kuenda kunomangara. Even kusungwa kwake kunonzi kwaitonetsa, mapurisa vaitoya vakawanda kuti vamusunge. Asi mushure mekunge abaya umwe mudzimai anga akazvitakura amucheka paruoko nebanga, mudzimai uyu anoti Blamatsotsi vanga vakatonanga dumbu nebanga. Kuvhara kwaakaita vakabva vamucheka paruoko. Mudzimai uyu akaita zvivindi akaenda kunomangara. Blamatsotsi vakauya vakapinda mukoti vakanzivo vazodzoka zvakare. Nhasi uno musi wa14 vanga vachidzoka kudare reChitungwiza Magistrate Court. Uko nguva yanga yakupinda nyaya yavo mudare, mufakazi abva ashayikwa. Isu tatanga kufonerana nemufakazi, mufakazi achidaira kuti ndiri kuuya. Asi pane nguva yaati handisi kukwanisa kusvikako pandiri ndakamanikidzika. Ngatinzwei mufakazi achitaura kuti chii chaitika kwaari kuti atadze kuuya kuzofakaza. Anti, tukona tukusangana zvakare nhasi pano paChitungwiza Magistrate Court. Uko kwanga kuchiuya kuzotongwa Blamatsotsi. Mumashuro takauya muchangobva kuchekwa ruoko imimi. Mungatitsanangura kuti chicha nhasi zvafamba sei mukoti manzi kudii? Koti yazokundikana kupinda because time dzandangobuda mumba ndo time dzandabatwa nevamwe vakomana vachitipinda mumota mundo withdrawa nyaya. Tobva vaswera nini muswero zvezakoti zvikayapera. Vandazokumbira kuenda kumaduma makurwadza ndokuzondisiya kwavaita nichiuya kunogota. Asi vanga vaiti withdrawa nyaya. Pasa withdrawa nyaya tichapedzerana. Vanga vari vangani vanhu ava mumota vakupinzai vachiti vaita zvokukakarisai kupinda imomo here kana kuti mangonzi pindai zvakanaka? Vatombotanga vachindudza zvakanaka bva ndatoramba. Then vazondiita zveravu zvoti ndikwanise kupinda mumota. Manga muina ningo yama muchibva kumba kuti mukwanise kuuya kuno kukoti? Ndondega. Saka izvezvi zvinorevei izvi kumba kwamuri muri safe here manje kuti mudzokere kumba kwamunogara? Handisi safe. Ndautotya. Kuti nditi ndiri safe handisi safe ndonyepa. Saka ipapa imimi manzi muchiita sei nevanhu vepano pakoti? Chii chamurifanira kunge muchiita? Pane kwamuchienda kunomangara here? Pane zvamanzi muite here? Hanzi ndiende kundomangara then vanhu vacho ndokwanisa kubatwa. Mavaona here vanhu vamunovaziva here? Ndeve munharaunda yamunogara here? Vatombosi matogara. Vatombovaziva nevavo. Saka vatonyatsotaura kuti endai muno withdrawa nyaya yamakaripotera Blamatsotsi? Vatoti tichapedzerana. Hanzi mukasa withdraw topedzerana? Imimi kunonoka kwamaita kuuya pakoti. Vati chii vanhu vepakoti panapa? Vanhu vepakoti vanga vazvinzwisisa through nokudhleya kwandaita nichivatsanangura zvandasangana nazvo. Asi pane matanho avanga vatotora here pavanga vaona musina kuya kukoti? Vanga vatotora matanho avo. Vanga tinonzwa dzimwe kana witness ikasauya yotozi ngaende inosungwawo futi ndozvavanga vatoita here? Chii chamuda kukumbira imimi kunoita zvemutemo nekuti akutoona kuti muri kuti imimi makutotyira upenyu hwenyu? Chamuda kukumbira kuti muone kubatsirwa chii? Ndakutokumbira ndigare ndiri safe because handichasi safe pandini. Chero ndikadzokera kumba kwacho handisi safe. Vanhu vanotodzwa ma-information ese pandinogara nekwandinomboenda kumba kwamai vangu. Vanokudzwa ma-information akazara. Saka vanhu vanotondiforonda pese panenge ndiri kuti nditi ndiri safe kumara kwandogara ndinganyeba. Tikuona kuti mimi makaita ushingi hwekuti vamwe vanhu vane zvaiiti kana Blamatsotsi asi vaisaenda kunoripota. Imimi mukaita ushingi hwekuti ndiri kuenda kunoripota. Nhasi uno nezvaitika izvi chii chamuda kutaura? Mungati here imimi ndakakanganisa pakunoripota kana kuti muri kuti ininika ndiri kungomira pachokwadi nekuti ndakatadzirwa? Ndingomira nechokwadi because ndakatadzirwa. Chokwadi ndo chandongomira nacho. Ndiye akanditadzira ndisingambomutadzira. Makataura kuti mimi paakacheka pamakazochekwa paruoko iye akanga akatonangisa banga padumbu.
Unoisa banga padumbu rangu vanazodhifenda neruoko. Mazochekwa paruoko.